Sakana kwatiri kuita zvekare pano paHadzirare 263 pano pachange ichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka kana uchiri munyowani paHadzirare 263 usubscribe mahara wetena on the notification bell so that patinodzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. It's nice to be here. Zvakanaka kuva pano, ndinonzwa kufara kana muchinge muri pano nekuti pano uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara wetena on the notification bell so that patinodzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapa paHadzirare uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe nguva nenguva, misi nemisi, auregere kuwana nyaya dzezvinhu zviri kutsviriridza munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndasubscribe ndasi like this video. Sekuziva kwamunozviita muri yeZimbabwe, manews updates epanapa tinoyana kuti kamabatanidza tinenge tichiitira kuti munge muchiwana manews updates akati wandei pasame video. First video, first update video rava Hosaya Chipanga apo pavakaperforma kuvenue yakaitwa neZANU-PF, kanga ringori kamusangano kakaitwa neZANU-PF. Zvisinei vakapiwa $500 US. So da kuti muone video izvi andikwanisi kuzviwedzeredza kana kutapudza comment section ndenyu. Mamusician mazhinji ari kunoperforma kuZANU-PF achitengerwa something. So zvanoda kuita da kusiyai muchiona video. Wapedza kuona video tazvonofika comment section. Ini saHadzirare ndiri kukuzivisai next update that we need this video. Atungwara pane zvinogona kuitika. Wow. Ava. Pamusoro hanzi na Dr. Tungwara. Yabva kuna president. Ava mujibo wa president avana mari. $100 more dollars. $100 more dollars. $100 $200 $300 $400 hanzi nemukono we $500 isai muhomwe. Pamusoro pashi chimba idinde unorira 1 minute. Yes. Advisor ava ndo Hosaya Chipanga. Ndo Hosaya Chipanga kezofona. Mai. Live. Ninkoziwe ngimangu. Anzi imbai. Ngarucha. Warucha gasong yejo. Minister of Information. Vanova ivo muzukuru wedu. Iswaira shumba uyu muzukuru wedu. Yes. Ivo muzukuru wagona nasi. Wagonaka. Uyu ndio anotungamiri ama independence celebrate in terms of entertainment. Okay. In MC wake ku independence. Saka vari kuti Hosaya Chipanga takunyora avo gore rino uchano performa kugogwe. Vachina gore mururuka. Tinotenda china nomorosa vakuru vose kubva. Tinotenda zvikuru. Tatenda zvikuru. Amazangu pa regaiti tite ukupedzisira nokuda kwetime yedu detozoita umwe. Are you ready for Sapuku Varazipi? Are you ready for Sapuku Varazipi? Are you ready for Mash? Next update video rava Daniel Garwe vabuda mumastreets esocial media pavenue yoyo vachitaura kuti Geza anova Geza uya
vari kupisa mastreets esocial media vageza avava hanzi vane mhosva dzavakapara vakabira murungu prazi vakabira murungu hotera ende vakarepa vakauraya munhu ndo zvanga zvichitaurika ipapo. Saka zvanoda kuita da kusiya muchiona video ini hanzi rinda zvitaura zvataurwa. Ndokumbira mulike this video nekutora zvamunofuka comment section pamusoro pevideo yanoda kusiya muchiona. Makafollowa here Facebook page yeHatirare 263 rakangonzi Hatirare ende paprofile ndindiriko ikoko. Saka endai kuFacebook munofollowa ikoko tichazivisana futi manews updates. Zvimwe hauzviwanire panapa, zvimwe unozviwanira ikoko. Ndodawo zimotikari hombe rekufamba naro. Saka unoruwana nekutuka president, hati unoruwana nekusenza. Geza akabira mumwe murungu hotera achimunyepera ndichaitenga $1.5 million muHarare akamudzinga akanzitakura mbatya dzavakapfeka dzonobuda nadzo dzimwe dzese siya Geza kugeza. Iko zvino ari kutsvagwa nemapurisa nenyaya iyo. Ane mhosva dzinenge 4 dzimwe dzacho hadzitaurwe pano asi dzendokwanisa kutaura dzimwe 2 pamusoro. Ziyambe minister wejustice vaititaura musune wari kuMashonaland West kuti Geza kusanyati kwaanogara kune prazi rake akaponda munhu. Vamwe vakati Geza ane mhosva akabata mumwe musikana chibharo. Geza uyu Geza ngaageze tsvina yakamupoterera Geza ngaende kuchipostora anonamatirwa nemapostora tsvina yekuponda nekurepa ibve kwaari Geza. Ngabvise mweya wekutora zvaasina kushandira Geza namatira eGeza ave mwana weZimbabwe wakachena sesu tese. Anoda kuchena mweya wake wakasvipa pasina Geza. Yangu yekuenda kunodya ndaparidza ndaguma pano. Vane nzeve dzekunzwa vanzwa mavakirwa ari kuita zvenyika napresident ndataura. Kubatanidza kwavari kuita vanhu ndataura. Zvese zvinoda kuitwa ndataura mayuti zvakare kuti ukaona baba vako kana mai vako vachitukwa haunyarare kunovataura unoziva zvekuita ndataura. Mayuti you are now armed. Pasocial media mukaona anotuka vamwe mubvisei. Kana muri mugrupu ravari kutuka vamwe budai imomo siyanai nazvo. 2030 vanenge vachitonga zvavo pasi nemhandu. Ndatenda.